Right, vananguka ndangondingoya kwamuri pamusoro pekavhidhiyo kakabuda last week mazuva mashoma akapfuura. Muziva zvinoita Satan soka. The devil is a lie. Handi makaona kavhidhiyo kaka pakakabuda aka vanhu vese vari kuti ndiprofit Magaya. Kari kuramba kangofamba vanhu vachingoti ndimagaya. Asi it actually turns out kuti I was not the one in that video. Video iyo yakabuda kuri kuitwa Satan kuti vanhu vafunge kundini. Satan akanyatsogadzira munhu akafanana neni, akagadzira zvese kuti zvibude senge ndini. Asi the devil is a lie. Isi vanhu vanofunga kuti vakaona munhu ane masideband hanzi ndimagaya. Munhu wese ane sideband magaya. Munhu wese anogona kuzvigera estaira yake yakanaka, unyatsozvishepa zvakanaka, zvanzi ndimagaya. Ndofunga ipapo madzidza ndoda kutaura kunyanya se kune vanangu kuti onai zviri kuita Satan. Satan anoda kuedza. You try to destroy Yada, but Yada usvika mati ege. Inini, I never video those things. Gara ne kugara ndakaramba ma video and I don't do my videos. Are you sure? How do you even concentrate to uchitora video? Jesus! It's ridiculous. It's ridiculous. Ngotadza kunakirwa nemukadzi wakapiwa naMwari uchitora video. Oh my God, it's too much. Saka inini I don't do my videos. I don't do my videos achose. Mukavunza even my wife. Iwe what? You mean Petronella ka videos and ite my videos. Saka promecho ni that video was definitely it was definitely not my video. Komo Kristo anenge aizotsvage atarisa zvinhu zvakaora kudaro. Jesus is Lord! Unoona makristu kunyanya se vanopikisana nesa ndivo vakatanga kumhanya nekavhidhiyo ikako. Taura kuti vaiona zvinhu zvisitombori naMwari. Handi muri kuona zvandi kutaura. Mukristu anenge aizotsvagei kune mavhidhiyo emhando iyoyo. God, please, no! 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 It doesn't make sense. Saka ndangondingoita. Ndinongona ndakatopfeka gauni rangu chichi nditori mumba mangu izvozvo. Kutongoti regai nditongo adresa nyaya iyi. Vanhu vazive kuti Satan haana chance. Saka apa mberi neyadha Mwari anogara achiendiri kuira. Nyaya dzese handiri kuona even nyaya yekupedzisira yaya. Handisi kuti ndiri perfect. Asi Mwari anondirwira. Kana ndisiri nozveshuwa ndenge ndisirini. Apa handisirini. Saka pamberi neyadha kumana ngatifambei neyadha. Iwe Walter, pafoni pako pane meseji apa kuna chenepa.